Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Nyaya iri pano vaviri ava wakandinanga uroyi uya pamberi pedare uzondichenesa. Amai ndimi makanangwa uroyi ndimi munoziva mataurirwo amakaitwa ndingokumbira kuti mutitsanangurire mafambisiro mafambiro azvakaita. Pamusoro pedare. Eh, pandingangotangira ndepekuti isusu takarima madomasi emubatanidzwa saka madomasi aya aibva takaenda kunotema tatema madomasi pakabvunzwa kuti ivava ndo vakabvunza kuti nhama pride vabuda panze apa madomasi nokuti isusu tiri vakadzi tiri ndinokutopedzisera madomasi aya tiri kuasheya sei Eh, ini ndakapindura ndakati ah, madomasi achero mashera munenge mangotaura iwayo ngoita inanda problem nazvo zvikanzi kwamapride tikusheya sei madomasi ivava ndovaibvunza zvikana hamapride ngatingoitai zvatinoita tione kuti tingasheyane sei madomasi saka pakutaura izvozvo ipapo ivo vakabva vazotaura vachiti ah, amajome vandiudza kuti madomasi atiri kusheya maererano nemunhu nevana vainavo Vandadini handazodara zvangu vandati ah vati ho ko ini ndakazoti ko vanogodaro seiko pakushanda takashanda zvakaenzana vakadzi ko ivo vanogokuudzai kuti madomasende munoshiyana vana nevana vake ndavaye ivo vaifanira kundiudza kuti kushanda kwawaita apa kwakwana kuti ini ndine mwana wani saka pakudaro ivo vakabva vataura kuti ini ndini mukuru zvandine ndaudzwa ndozvandinoita se ndozvandinoita ini ndakabva ndataura nyange vakakuudzai hazvina problem but ivo futi vakatokuudzai kuti vasikana endai munoshanda kugadheni imimi makatiudza isusu tine mvumo yekuenda nekuti imimi mune maudzwa saka mukukurukura imomo zvakazonza madomasi aya tiri kuti pamugoro mugoro vana 3 vana 3 saka inini ndanga ndine bhaketi randanga ndatopima kudhara ndatodurura pasi zvikanzi aiyo madomasi tikushiya pasi saka pakutaura ipapo ndopakati ukandidyira vana vangu ndopandabvunza kuti ah, ko imimi munogoti ini ndakakudyirai vana venyu asi imimi pane kwamakafamba here makandibata nekuti pamashure pakarwara vana kumba ivo vabuda panze vakarwarirwa nevana ivo vakarwarirwo nemwana ndobva vaenda kuchitsividzo ini ndobva ndasara nevana kumba saka ndakava ndabvunza kuti asi pane kwamakaenda ikoko kunoshandirwa ndokwamakandibata here kuti asara kumba ndiye akadya chii vana venyu saka inini zvakandibata takaramba tichipopotedzana saka mukutaura imomo nyaya yanga yatangira pafodya kunzi kunonzi kunoti ini nemurume ndisi takarima fodya zvikanzi kunonzi kurima fodya hunge wakatema huni kana usina kutema huni eh, fodya unonge usina kurima inini murume wemakore ese kana achirima fodya anouya nemari ndoiverenga ndini toronga kuti tinotenga chakati tobva tatenga saka mari inosvikira mumaoko mangu handina kudaira panguva iyoyo saka tati gare gare imimi zvamaburitsa nyaya pachena kuti madomasi ndozvakakuudzai panapa pane zvimwe zvinhu zvakatotengwa zvandisina kuwana inini zvino tichaenda kumba kuna majome kwacho ndokwatichanoipedza chii nyaya yacho kumba ikoko handiti saka sezvineiwo madomasi akazongoshewa ndakamira tapedza nevanabatsirani vabuda panze kutakura bva taenda kumba saka ini ndichisvika kumba semunhu ndanga ndarwadziwa ndaudzwa kuti ndakadya vanhu ndakasvikoudza murume kuti adzimai venyu vandinanga uroyi ndobva vanditi unozotaura kana munhu wese apo ndakati horaiti kumanheru tapedza kudya ndini ndakati vadeedza ndikati amai jome uyai kuno vatapinda mumba mavo ivavo ndivatatanga kutsanangura nyaya ndini ndakatanga kutsanangura ndapedza vakangobvunza ndama pride zvataurwa naamadhivha ndizvo here zvaitika kugadheni zvikanzi zvese zvavataura ndizvo nekuti ivo vaingotaura kuti nyaya yenyu yamukutaura dai mangoita kuti izotaurwa kumba pane kuti miitaure kuno muchazotaura dzimwe nyaya dzisingaiti ndo vari panze matauriro avaingotaura chimwe chavakataura saka ndopavakazobvunzwa ah, pamusoro inzwi ndofunga nyaya yaitaurwa apo ndeyekuti vakanangwa uroyi ndiyo yatinoda kuti tinzwi ndopandakuda kutopedzesa vakazokunaka homwe vakazotaura futi ndopandakuda kusvika saka ava vakazobvunzwawo nemurume noti ndinakatanga kubvunzwa kava vabvunzwa ava vakazobvunzwa kuti zvaitika kugadheni ndezvechokwadi here ndokuvatsanangura ndokuvatsanangura vakati ehe ndazvitaura nechikonzero chekuti iva amadhivha vataura kuti toda kunozvipedza kumba kuna amajome ikoko ndosaka ndataura nyaya yekuti munondidyira chii vana vangu amajome vakabva vati mese nyarirai nyaya yenyu yapera nekuti panga paine mumwe mukadzi asina kuuya witness akanga aripo akanzwa nawi vakabva vati mukadzi endi ndikunobvunza hapana achaenda ikoko ndakutsvaga umbowo hwangu ndega zvechokwadi vakaenda vakaita two days vasati vatibvunza ndobva vazodzoka ndokutiunganidza ndivo zvikanzi ndadzoka pavakaenda kunonzwa nyaya vakaisa vakaita audio yavo ndobva vasvikawo pefoni yavo zvikanzi teererai audio mukadzi abva ataura kuti zvechokwadi amai avazvitaura pafoni zvikanzi amabhure mazvinzwa nezvekutaurwa naamai ano zvikanzi enda zvinzwa zvikanzi ko iwewe wanga uchizvitaurire chii ndakambokutsiura kumashure uko hameno magariro avaita vari twina handisipo. Ndakambokutsiura chitarisa wani kwewe wazvitaurira chii zvikanzi hazvo chokwadi ipapai ndakazvitaura ini ndakanga ndagumbuka nechikonzero chekuti ndakaona vana vangu vakafa vakamira hanzi ndakaona vana vangu vakamira pamberi pangu apa ini ndikabva ndadara ndikati zvichireva kuti ini ndinda ndakamira pasaidi pevana ndosaka makazotaura chi uroyiwo saka pakukakavadzana ini naamai andaida kutovarova mba imomo nekuti inini ndakasvika pakurwadziwa ndakabva ndati kune murume ini naamai vakabereka mwana wavo watu wa Taigwa. Taigwa. inzwa ndautaura pehuroyi vakazotaura murume arimo vachiti mwana wangu aikosora airwara iwewe mwana wangu akafa ndiwe zvakare ndava ndabuda panze. Wakanongedzerwa katatu. Wakanongedzerwa kangani? Aiwa, katatu. Katatu. Uroyi. Hongu. Ava varume vavo ndo mukoma wavarume wenyewe. Aiwa, murume wedu ihwani. Kachipara. Chipari ndinochipara. Sangare sangare uri kuno sangare. Amai, amai, ndikudzokera kwamuri. Ndekurizodare. Amai, ndikudzokera kwamuri. Zvataurwa nevanin'ina venyu munowirirana here nazvo? Munoti hungu here kana kuti kwete? Pamusoro imamo. Hungu kana kwete, ndiyo yandikuda. Pamusoro imamo, tinoti kwete, tinopikisana navo. Alright. Titsanangurirei tione matauriro amakazoita imi kusvika mazovati varume. Nyaya yaitika ndeyekuti kumadomasi wandaine notaura naye uyu anga ari muenzi, ane 2 months auya, vakaya kupera kwaDecember. Nyaya yakaitika musi wa2 March. Ini wandaitaura navo ndo amene ave number two vabuda panze. Ndivandari kosisi madomasi tinosheyana sei? Mira, ndisati vaenda. Pane mumwe mudzimai futa. Vabuda panze. Mukuru wacho. Mukuru ndoupi? Kutarisa age yawo usiache. Kutarisa age yawo usiache kuti. Taurai. Taurai zvinyawo. Tikaima madomasi tiri pamwe chete nababa naameni vangu ava. Ini naameni vangu ave number two ndivanoyana kuti ava ndivabvunze kuti tinoita sei semunhu angari andokuvabvunza, asi avo vechipiri ndivo vandaita se vandaitotaura navo vachiti pepa takazodai, pepa tikazodai, tikazodai, tikazodai. Ndikati azvinozvi manje baba vati munoshiyana chi zvichienderana nemhuri yamunayo. Ndomatsanangura nayo avo vane vana vakawanda kudanho vangu vandinawo avo vechituwa avo so far vane mwana wavo vainayo mumwe chete. Saka inini pakutaura kwavakaita amai avo pakazodaira nyaya yandaitaura neava vachiti zviri kuitika kumba, ini ndikuita sei, ndiri kuzviona pane zviri kuitika, zvinhu zvakawanda zviri kuitika kumba, asi ini ndiri kunyarara. Pandikati aiwa, inini handisi kutaura nemi, ava ndiva ndinoyana navo mazuva ese, ndiva ndinoshiyana navo kubvira kumashure ngomachiri machiri madomasi. Ava vakazonditi pamba apa pari kutengwa zvinhu zvesecret zvandisiri kuona. Ndakati ndezvipiko zvamuri kuona zvazvinyanya kuchikafu? Kune chikafu chiri kutengwa, mimi muri kudya chikafu chimwe chatikupuhwa isisu. Pandakavati a ini nai kubvira December wamauya, chikafu chakatengwa nababa musi wamauya ndo chikafu chekupedzesera kunze kwetuta zvemafuta yakazouya, asi kuti tiri kutorarama nekuti tiri pakati pamadomasi, endai munoshiyana madomasi ngokuwa kana ngomu kana four four. Ndipakati ini ndinozvipedza zvese zvamuri kuitira kana akana munyako muchiitira kune apa, ini ndinozvipedza ende muchazviona zvandichakuitirai, ende ndinoda kukupfidzisa pachi panhau yechikafu. Ndonyaya yakanyonetsana nawo apa. Ndikati ini chikafu tachokwadi pamberi pamwari, chikafu chakatengwa nababa musi wamauya ndo chikafu chandakapedza kuona neturikazi yemafuta yakauya. Ndikazoshiyana navababa vachiti mari kana yekuti ndikutengerei chikafu. Saka ini ava ndakazovati pamashoko amuri kunditaura kuti iwe uchazviona, ndichakupedza ende ndida kukupfidzisa, ndakawana chinondiwana kuvana kufirwa kana kurwarirwa, handisi kuzokusiyai. Nyaya ndikuendesa kumberi ende ndichaitaura dambudziko rese richauya, ndichakutaura neni ende ndichamira neni. Takumba amai ava vakasvikotsanangura baba kuti ini ndanangwa kugadheni nami. Baba vakabvunza kati ndizvozvo here? Ndikati aiwa, ini zvikuvanongedza kuti imi makadya vana vangu handina. Vana vangu vakafa ava vasati vauya vaka 22 months. Mwana wangu wekupedzisira kufa akafa 2017, ava vanga vasati vauya. Ndobva tadaro pepai vakatanga kutaura kuti ini pamusha panapo inini ndikutaura zvechokwadi kuti ini handina chandiri kuwana. Ndakati zvamunoda kuwana menini munowana kubva kuvarume venyu. Zvakanzi makaenda kunorapisa mwana kudambo, mwana nyarwara uku makapuwa mari, ini ndakaiwana here? Ndopandakavati naameni kana mwana arwara already pasina mari yekuti tishandiswe tese, mwana magumo akanosvika papi? Anorega kufa here chinzi murume haana mari? 250 ndiya ndakapuwa nemurume kana kutora chikafu zvakabuda nemwana semarwara aite chii. Mwana ndopandikuziva pakubva kuti makatodaro matiwedzera kuti mwana anosvika magumo matondiwedzera kundinanga. Ndikati aiwa, ini hausi kunanga, asi kuti kana munhu arega kurapiswa chinzi murume haana mari yekuti uyu yake uyu yake, magumo emwana anosvika pati. Ndipo vakatoti aipapo kuti ndatiwedzerwa kuti asi kunanga kwechipiri. Izvozvo ndizvandinozivawo izvozvo. Right, aiwa, ngaipinde witness. Fambire nawo. Driver hapana. Mwizechitima. Mwizechitima ari ku. Asara. Vamwe pandakazotaurawo kuti vana vangu vafa, ndakati inini papo kuti vamwe vana vangu vakafa pavatoda kutsanangura. Ndakati munhu akanaka kuti ndinozviona inini picture yevana vako pamashure kwasa inotouya pasina kuti ndakati Ah, ndozviona. alright. Yeah, makazvitaura. Pamusoro, pamusoro. Regai tizofana kuti Panenge asina kupedza. Ah, totokupai mvumo yekutaura isu. Hamutungamiriri dare muno. Mutungamirire dare muno mimi. Zita renyu? Progress Vambe. Ani? Progress Vambe. Titsanangurirewo tinzwe nyaya yekutaurika iyi kana touya tichinzwa nekuti maita witness. Taurai tinzwe kuti muri kuziva sei nyaya yevanhu vaviri. Inini maziva anotouya yakatanga. Simudzai zwa kuti vanhu vese vazwa. Maziva anoita nyaya yakatanga tiri taitotema madomasi. Utembe patikasvika pakuti tamudomasi ada kuti munhu apuwa ave makumbo ake. Maibvunzwa kuti madomasi ati toita sei? Ndati Amaiguru ava. Tikukumbira zvenyu basi. Vakati madomasi aya imi toita sei? Vabvunza inini. Ndati ko tingoti munhu zvakawanda ndandimbosika kuma kuvanhu handichienda hanzavazviite ndafuna kuita nechi nemwandu wevanhu. Ndati aura tachitei zvamutara izvozvo. Ndipakabva ati vachitara baba vangu vati avo vati zvoni shiyani nekuwanda kuita vanhu. Saka nevanhu amai nevanhu vavo nezi vabva vati awo. Saka amai vabva vati zvoni ko sei zvachinja kuti munhu akuwa zvienda nevana vake, asi kumashure kwese uku vanchiweni ndezvimwe zvandaisara zvanga ndisingatowanao zvisinei nyaya tichiendera kumba kuna baba. Baba yese nyaya nekupera kunge chiwo vabva da nazvizvo ii mungazondurayira vana vangu ndamedibakura mungazondurayira vana vangu. Ndati ai nyaya madizotaura kumba vamwe vamwe amai angu atori bonga zvisingo masa madii kutaura nyaya nyaya yekumba nyaya haina kupera because apo wakazoti ainini ndine zvinhu zvandingasikawani kumashure uku zvishuwa zvanga zviripo zvanga asingawani zvanga zvakatongowandawo. Ndipona ndati koinini kusapa vanhu vanga vakawanda chingwa mangu inini, asi taingoti uyu hafi hafu ndisingatara zvekuti vanhu vakawanda sei. But imi maitokaura nyaya yekuti chi kakutaura inini maikaura nyaya yekuti musi waenda mutema madomasi makazombotemawo saka ini katema kuna matemawo zvichitopinda zvitupa. Saka nyaya yakazobuda ndekunzi munozondurara nangu. But kuri ngembokurera nechi nenyaya yemadomasi chaiyo. Ari kunzi ari kunondurayira vana. Padika saka nyaya yakazobva yabva yangonyarara togadinikiwa vata nyaya yacho tazotanda kumbona kunabva tazonamboa manheru nyaya yabva yataurwa. Saka bakabva vazondina mai vanga vari mugadheni vatsvagombo kuti shuwa chokwadi vataurwa kuti undurera vanhu vangu. Saka kutaura kwati nyaya iyi abva vachibvunza vachibvunzwa napa kuti ichokwadi here mataura mashoko aya mataura kunzi nondurera vanhu apo wati vane izvi shuwa ndazvitaura pa ndazvitaura izvozvo wazi. Ndakazobvunza kuti ndingobvoti ndorarawo nei nhasi ko vese vakambofa watoni vamwe akafonisa nambo apo inini vanzi imi kuti imi makatouraya munhu. Ndikati upi? Vanzi gamusikamira kusafukekai makatokauraya neswiri yemafuta sena handouza kuti swiri yemafuta kamuisa mafuta here yakaita sei. Saka nyaya yakabva yazongopera chi awachita uyu arapo nekakadiko akafa ndiwo unenge wauraya kakangu wangu kadzina kwautari tu. Saka ndopapera akazokurenyera ndikuziva kuti Vakuru ndevava, kouya imimi, kouya handiti? Saka apa zvinoratidza kuti mimi makafirwa nevana vangani? Eh? Ne4. Pavana 4 vakafa ava vanga vapo kare here? Vanga vasati vafa. Vane 2 months vawiri. Vane 2 months vawiri. Ko sei makazovati vana vangu vakafa nditi ndimi ivo vaine 2 months vawiri? Na ndovoda kuti vana vakafa vakafa ndimi. Aiwa. Ava kana yogara ikoko kwakawadza chete ikawadza ava vari kugara nokugara ka vagara vane kukrashana neni kudai. Vagara vane kukrashana neni kudai kunyange tichigara pamusha chaipo chaipo. Ava vachiuya chaivo chaivo vavo vatori nhasi vasvika muyadhi chaimo vakangosvika dore vavo vachipinda ndisingatombozwa kuti ndameni vanhu asi vari two vagara nowira kutoti kuwitinesinana kwavo. Amai, imi ndimi mudzimai mukuru. Kuuya kwakaita vanhu ava vese vakadzi ava murume wenyu kutora hazvina kukufadza. Murume wenyu haana kukupira idare rekuti ndakuroora mumwe mudzimai haana. Zvakakurwadzei? Zvinongobata asi ini handina kuti Zvinhu zvinokurwadzai zvakaitwa nomurume wenyu ari kukutorerai vakadzi vese ava asi maakutaurire kuti ndakuroora mumwe mukadzi. Kana kawanda. Saka ibundu iroro ramukutadzira ramakatadzirwa nomurume ndizvo? Bundu ragara ragara munhu dzinongomubata. Hatiri munoziva munhu kana une bundu unopara mhosva naro hati une chigumbu chaunake hatiti Amai ndinovimba kuti tikange takakutarisai tichiona zvinhu izvi hazvisi zvitsva kwamuri vanhu vechechi kwenyu. Vanotora vanopinda chechi marange saka hazvisi zvinhu zvinofanira kuti zvikubatei izvi zvinhu zvagara zvinoitika zvokuwana vadzimai vakawanda Hatiti zvinotaurwa pamweya. Baba, zviraitirwa kwamaranga. Apa pamusoro. Nyaya yekutaura. Murume haachanamata. Akatomira. Oh. Ndosaka azotora vasikana matatu. Ndaubvunzwe vasikana vaviri vari kungosachaina. Before vasati vauya, maimbosiyana sei madomasi? Nevana vake. Zvinani? Nevana vake. Nevana vake. Eh. Kana munowana 5, uyo anawana 2, anopozwirana nano 2. Eh. Izvozvo. Pane zvakazochinja here kuya kwakaita? Hapana. Kuti chakanetsa chii manje ipapo? Sharing yakushota. Yakushoteswa nevanhu. Vakawanda. Ipapo hapasi pokuti ungasworobvunza. Ava ava izvozvi imimi ava vasati vauya muri vaviri imi. Muri vaviri. Maisheya madomasi maigonetsana. Zvazoitika vapo. Pamashure pese apa havana chiya vaiwana kana inge usipo inge usauti ini ndaikopuwa ini ndingazvimira nevana vangu asi ndagara naava naimwana wangu kana isi dambudziko ndiyange yawedzera asi handinozowedzera chi ndikasvika nyaya yakazonetsa vanhu vakazonga kuti ndikosei pese apa nai maindibva ndakasvika pakutanga kuita kwete ndinoona kwangu kuti vanhu vakati wandei ini vashoma but ini ndoita zvinoenderana nai navabani ndazonza kuti kuenda kuchimwe chi magaro ekutsana vanhu vati munhu zvine nevana vake ezvimakoti kana tutas netutas asi kuna vanhu vakawanda kuti kuna vanhu vashoma saka nyaya yakabva yachitaurika baba kwabva vazoti kuna ava vacho ini kusana asvika vachitanga kusvika nechikafu napa kumuswa ava ndakati itai zvinoita vanhu ndakuona pfungwa dzenyu muchaita zvipi zvino ava ehe avakura Vakabva saina vana zvibvunza kuti imi sipo saka mamusingamboona na sauti na sipo rachi ndaizoona zvapera pamwe ndongo pasina kuti ngoti zvati sipo izvozvo ndipo ndichibvunza chi na hanzi imi maitokaura chi saka yange waiti maikaura kuti imi mambuti mwari mase munomashuro zvaivo vaitaura but aiwa asi chi pari pari pafeje ipo maifanira kungoti zveshuwa mvura kwani makwanda zvaifanira kuchinjawo asi hazvina kuda kuchinja handangonyara dai ndikuta zvimwe handanyara saka yakazonetsa nyaya yekuti masara Ava vakazotora imimi vakadya mwana wangu. Inini ndozvokwadi mubato because ndakakuti inini mungataure kuti vane kudyira vanenyi ko family vane vatuni vana kako inini sandatombovako inini ndakazosvika hangu ipo kazofa one and andiuza akafa ndiripo ndopakati eh imi kuti makatouraya chi wangu toti upi kwandiri izvi pamusoro pemukadzi kudai ndanati upi hanzi kamusana tozafuka sai hanzi kafora makatouraya nesipini yemafuta Hatidi kuenda kure nenhau. Yes. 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 Hatidi kuenda kure nenhau. Ava vanhu vaviri ava vakauya mushure mei. Hazvina kutanga nevarume. Ada chipari ndiye muridzi wachachi. Eh, inyaya yekuti imimi amai mambotaura mumuromo wokuti ava ava makangoerekana maakuona vakupinda mumba mevanhu ati ndo mavakasvikira ndizvo ndo mavakasvikira saka Imomo ndo maama kunzi chikafu ngachiwande because maane vava ka. Saka murume wenyu ndo wakuparirai makataura but chandinoda kuti ndikuzise amai amai eh, muri kuziva here kuti mhosva yamapara imi munobva kupi kumusha kuti kwamasengura hmm? Saka ava kana vachida kuripwa munonotora mbudzi kana mombe kwamasengura andina kubvunza hatiti zvinobva mudee murume iyeyo achatibvisa izvo zvaio ipfuma yemumba menyu hatiti pfuma yemumba menyu iyoyo ndoyo ikuda kuti ivipwe Amai, takanaka kungogara nevanin'ina venyu. Ee, ndino urombo rufu runouya. Zvinorwadza kufirwa. Asi wakataura muromo wokuti iwe ndiwo wadai vana vangu. Ah, imhosva yakakura pachivanhu. Isusu tinoti uroyi wanongedzera munhu chii? Uroyi. Mirai mbijana kamambo asi apedza. Wakanongedzera munhu uroyi imhosva pachivanhu pedu. Whereas wakaenda kumagistrate court havazivi kuti uroyi chii but isi tinozviziva kuti wakanzi unoziva wakatonzi uyu munhu akunongedzera uroyi totoziva kuti munhu isi toziva kuti muroyi anouraya zve hmm. munhu wakamuti muroyi ikutotaura kuti anouraya hatiri kuzvidzwa hasizvo here eh. Kureva kuti mazwi amunenge makataurira ava kureva kuti ava vanotouraya ndozvine zvatinoziva isu matare medu ukanongedzera munhu uroyi watomutani uraya hati muri kwanza ava magara nawo Ava vakada kutaura izvezvi zviri zvakamboitika kumashure uko havatauri but zvizhinji zvacho muri kuona kuti ava havana kuendesa nyaya kudai havana koyo imuneri Tese tiri ana chiyereka. Negomo. Pachawo. Pachawo. Regai tipedze nhau idai. Mukoma nevanin'ina vake. Hatiti kuzwa. Dare rinari tinoda kuparadzanisa. Hatiti. Kuuya kwamaita kudare kuno kuti akutokuedzaisa amai. Muromo wenyu uchiregai kudaro. Hatiti mazvinzwa here amai? Vanin'ina venyu. Bataiwo muromo wenyu. Muri munhu mukuru hamuna kunzi nomurume chibva. Vanin'ina vako ndo vauya ko motongogara mese rimai fodya muchichengeta mhuri dzenyu inge muri kutaura zvekurima madomasi domasi harisi kutamba naro kurima asi muri kubudirira muchirima muchigovana madomasi muchitengesa muchiwana mari dzenyu hatiri mazoro. Toda mugarire zvakanaka. Munonzwa here? Asekuru vangu vanga nechipari. Eh, zvaiita asekuru vangu vairova mukadzi mukuru ini kana atadzirwa no pa mukadzi mukuru ndiyairowa tauriranai unoona kuti ona wakutukwadzisa wakumhanya kuno mudiki wakutikwadzisa pano wakutikwadzisa eh, hausi here kuti awanzaro eh? Ndimi muridzi womusha iwoyo, ndimi mukuru, ava vanin'ina venyu varipo, garai zvakanaka. Zvino uya auya kuzokwira nhau kudare, abvisa mbudzi yedare, ati muzvo upfumi uri kubva mumba menyu, vana vaka vana venyu, atiti munobatirana vana Musaitirane mataka ekuti uroyi uroyi vanhu muri batanai muroyi chaiye achazouya uku kana achikuroyai asi kana makabatana kuwanike muroyi munenge makabatana ati ndizvo zvino ini amai handina mashoko mamwe anobva mamuri andinoda kunzwa kubva kwamuri mhosva munayo makatadzira munin'ina wenyu. Asi ini zvangu ini ndakamira pachinamato changu chepamberi paMwari wangu, handina kunge ndavataurira mashoko iwayo, asi kuti ivo vari vaviri nekubatana kwavo nokuti garo dare pamusha semuti munhu mukuru avahwirane neni vari two, asi kuti handina zvangu zvandinokwanisa kuita kuti ndirambe kana ndikubvume sokutonga kwenyu. Ndinongota mambo munongotonga, asi ini pamberi paMwari wangu chaiwa ndinoziva handina wandakanongedza kuti handina wandakanongedza kumudyira munhu. Hatiti muri kuona amai, muri kureva here kuti ava vaviri ava vari kukunyeberai? Pakugara pamusha chapahirani navo. Aiwa, ndozvatiri kutaura kana Vanondirevera nhema kusara chokwadi. Chera, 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 ndiwo mukuru. Chokwadi. Ndiwo unotsikisa musha, hatiti? Ndiwo unotsikisa musha. Havangambokunyebera. Muromo unobuda mashoko anobuda nokugumbuka. Yes. Izvozvo zvawakatadzirwa nomurume zvokuudza vanhu havasingakuudze zviri kukurwadza. Vanditangira kuenda kudare kuti ndinoda pakugara chako chako pamusha ndongogara ndakangocherwa kudai kuti tinoda kuvadai, toda kuvadai, toda kuvadai, kudai ezvo vasikana vakuya kuno kudare chako kuda kungondivavara kuti nindibve, kuti nindibve pamunhu pamusha cheko kugara kwavo kwese nokugara kwakandi maka nyaya yamudare so nyange zvikanzi ini ndakadaro handina, asi Mwari wangu andinamata zvangu ndingoti aiwa, Mwari ndimwe kutonga imi kuti kupindwa mutongana naMwari, asi kuti ini kuti nditaura mashoko kuti imi makadya vana vangu handina ipapo mambo ndinodaro. Chinzwai, ndinoda kutaura imi ndimatanga kuroorwa, hatiti? Magara pamusha, murume azotora mukadzi wechituru, hatiti? Zvauya pamusha yemukadzi uyu manje ndiye anodi amai toti, "Ah, uyu andikanganisa nekuti auya pamurume wangu." Pakugara kwacho kwese. Mirai, mirai. Uyu mamujaira, uyu mazomujaira, kwazouya uyu anofanira kurwa nouyu ndiye Ndeuyo uyu. Uyu ndiye anofanira kurwa neuyu. Zvino uyu kana abatana neuyu vakunhingirikina imimi zvamutaura, aiwa, imimi ndimi nomhosva iyo, imimi munotenge muchitoti ndakaipedza. Iwe chitarisawo zvawakuita, wakonzeresa mudungwe kama ndaifanira kushusha uyu. Sikudzaitoni baba. Pamusoro imambo, pamusoro makurukota nevese vari muno. Ndikuda kungopupurawo pavanhu vanonzi vari pachipari zvokunzi ava vari vairi vari kuwirirana ava kuti avo vane mhosva. Izvozvo takaona dzakawanda zvichiitika nokurangana mhosva yacho irisi. Nyaya yekutanga apa iri kuitika ndekuti amai ava vauya vari kugara nevamwe vari kunzouka avo ndovava vari kugara, saka izvozvo zviri nyore kuti ivo vane zvavanowirirana vari tumumba mavo sevanhu vari kugara pamwe chete, ndo vanonyanyowirirana kukunda uyo vari kugara naye. Tine zhinji dzatakatonga tichizoona kuti dzanga dziri dzokurangana kwevanhu, saka ndatenda kuti mune mazuva amataura ekuti sevanhu vauya mukati medare renyu, vanhu ava vanopesana, vanoda kuyananiswa. Asi kungonakurirana nyoka mhenyu iyoyi pasina nyaya iripo zviri kuitika zvakanyanya muvanhu vane zvipari. Aiwa makona makona. Ndavana. Vakataurwa chinzi kuva witness ndakange ndaramba kuuya. Because amai vakanga varipo vatinoti Murume kuti abate humbo kuti chokwadi here akaenda ane foni yake ndokunobvunza kuti kuba kwamai vavaye kudai foni changa iripo ka maitongozvinzwira mega kuti chi iyi ndisipo maitongozvinzwira mega kuti shuwa mai wavhunzwa varume ane humbo oda kuona kuti chi shuwa mashoko atauriki amai vangu vasipo kumba vatondiramba kwavo ndokuti ndakuziva kuda kuda chokwadi because handiziva kuti akunyepa kuti avakunyepa ndokuti amai kumba kwamai vavaye Amai vacho vakasvopa kuzosvopa avambotsambi zvinonetsa mangwana izvi vamboramba asi vakasvopa kuzosvopi mashoko ataurika kuti dai foni yanga yanzi yauya navana Foni ndeyani? yababa vakaenda kudzidzisa kuti vakaenda kudzidzisa kuti zvechokwadi here Foni yababa yaishandiswa nani? baba ndoanaro Akatepa ndeyani? baba vakaenda kumba kwomukadzi uye kumba kwake Wabva kumashure kwekunge vachienzanisira soka vatanasazoti toilet chipi saka ndinozvinzwira wandarogani kwadzo akasipamba abvena mba kwake ndobva wasvika kwabvunza nyaya iyi vachitorekodha foni yangu vakazodzoka futi amangwana acho handindazoda chokwadi foni yabva waisa foni yapatebwa watenga ku zvawaisa patebhuru wakaisa mese muri pei mese muri foni yabva yatanga kudandaura zirai foni zvayadandaura iri yakataura bhozi yaita ndiziva kuti mashoko ekuti unondidyira vana vangu adomeka here shuwa akazova akabva adomeka ipapo shuwa mashoko yamadomwa naamai vaye saka kuba kwazodzoka kumashure vakuwedzesa navo chikururegero kuti ava bhozi mashoko chichikwanda chikwanda kuti chikwanda chikwanda ini zvekuti andara kana ava handina bhozi handatoramba kuya kuno saka chii chakazoitika ipapo vanhu vachikumbira regero vakatondikumbira ruregerero vakatondikumbira zvikanzi a ipo paya apo pandataura ipo paya ndopavakaburitsa muromo wekuti ipo paya pandandichitaura tiri kugadheni ini ndandakatonozoita se ndandakatozara ndinoona vana vangu vakafa vakamira pamberi apa ini ndopandikapindura kuti pavo ivo ndopandika vana vacho vakafa maakuita musati mamwe ndandisipo ndakatobvunza vana vakafa musati mauya here ndisati kwenyu mazofa kuvana mutore munhu akaitika munhu asati auya handina kumatora ndiri pakugadhiri kune apa makataura kuinani takataura tiri kuna baba andari kumba makataurire kana pana baba ini handakutaura ndiri kuna ndakataura kuna baba ndikati inini mashoko ekuudzwa kunzi uchazviona ndinotanga kurangira kuti izwi rokunzi uchazviona ndinotanga kuranga kuti ndichawirwa nei ndichanzwii ndinofunga matambudziko pakunzi uchazviona ndichakupfidza imama ipamaiti mimi muchazviona anga muchazviona anga arwei hatina kutaura tichida tira 1 plus 1 is 2 takati tiri kuenda kumba kuna baba tonoipedza nyaya yacho yemadomasi nekuti pane zvimwe zvabuda pachena zvandandisingawani handimukona saka murume akaziva ti imi mama bhure zvinhu zvandakatenga pano ndakakupai kuti chisherai vabiyenyu ndichida kuona kuti pfungwa dzenyu dziri papi ava vakabva vatadza kusheya ehe baba vabva vazviona vakazotaura zuva iroro kuti ndaida kuona kuti imi pfungwa dzenyu dzinoshanda here kuti ukwane vanhu vakawanda but hadzina kushanda saka ikwa zvinezvi murume anongozvishera egana ipapo rezvinoparuka makapiwa bheji nababa kuti ndau kuti kune vana vakawanda andizve chisheya chi zvinhu ndibva makundikana asi baba vakatsanangura kuti inini pana muna vatatu kudai pandinoona kuti apa pane dambudziko rati vadai so ndinopa iye anenge ane zvishoma zvisiri zvokuti ivo wawana zvakawanda sepapa kuti hanzi inini ndinga ndapuhwa nini bhakiti rechibage vasina kuwana ava vakati ndandaona kuti mumba manga musina chinhu zveshuwa ava vakazopuwawo kumashure panhau yefoni iri kutaurwa nevava kunzi baba vanoroboti nawefoni funga vatongotsanangura ndakanyararani baba vakaenda zveshuwa nefoni kuti unotora mashoko makada kuteerera foni yanzi foni iyoyo iripo amavere vakati ini ndinotaura zvinenge zvataurwa neava ava vakatonzi havati kudii ava musi chaiwo wakabvunzwa nababa chaiwo kuti ava vati kudii amai ava havana kukwanisa kutaura kuti ini ndandakaogo ndinyazoona kuti murume wenyu akaedza kuedza sei mirai murume wenyu apa anotora mafoni akugadzika foni imimi makazokumbira uregerero. Handina kukumbira ruregerero kune ava. Hamuna. Baba vakati ndiri pakati penyu pakuyananisai panyaya yenyu kuti nyaya yenyu ipere. Saka imimi hamuna kukumbira ruregerero? Ava vabvuma nyaya yavo kumurume kuti zvechokwadi ndakazvitaura nechikonzero chekuti ndanga ndaona vana vangu vakamira pamberi apo, ndosaka ndakaburitsa mashoko iwaya, handitika? Inini ndobva ndati, ah, zvichireva kuti pamakaona vana pamberi penyu zvichireva kuti inini ndina Itai, itai, itai bvoma. Waya mai, musarebese nhau. Musarebese, makarebesa munotikanganisa. Vakakumbira ruregerero. Vakakumbira ruregerero. Vakakumbira Right, ruregerero. mirai. Vakakumbira ruregerero kwamuri. Imi amai hamuna kukumbira ruregerero. Handina kukumbira ruregerero namai. Right, ko imi amai ava vakakumbira here ruregerero? Chakaitika ndechekuti baba Vakakumbira ruregerero. Saka amai imimi hamuna kukumbira ruregerero. Aiwa, handina. Saka muri kuona ka vazokwira dare. Because hamuna ku Ndaikumbira ruregerero sei ndisina kubvira ndavananga kuti mimi mai, kuti ava vakanditi muchazviona ndipo ndakati kana ndakarwarirwa kana ndakadii. Amai, mudare munhu agumbuka ndiye aenda kunokwira dare nokuti agumburwa nemi. Imimi uchazoona makaikwira dare kana makairipota kufwe. Inyaya yedefense yavakuda kuita muno. Ai, kuna baba chako ndakafika ndeshoko rokutanga chebaba ravakati vari pafoni. Baba vakati, imi muri kuti vanhu vangu ava venyu vari kuti mimi mavati imi uchazviona, ngokuti baba ndivo vasina kuuya zvecho. Baba ndakativaudza kuti avakanditi uchazviona nenhau yechikafu. Saka iva amai, nhau yauya muno mudare, muri kunzwa chera? Nhau yauya muno mudare, takuda kuti tichinzwawo kwamuri kuti ndimi mukuru, mungaipedzise. Eh? Ko ndinonogoienzanisa sei iyi musiri kuda kuenzanisa? Hatiti izwi riri padenga munyatsoratidza kuti muri ana chihera, sure tinochiita zvokunzwa. Alright, ava vari kutaura vakaparirwa mhosva vari kuti makandikumbira regero. Zvinochinzwai? Ii, muri kuti hamuna kukumbira regero. Munoziva munoenda kuchechi kuzvino muriti makaona chii chinokunda munhu kukumbira regerero? Hatiti wakumbira regerero kana Mwari kudenga anozvinzwa, hati munzwa mai? Eh? Zvino makaita haya, muda kuti nhau iyi isvike kudii? Inhau yomupamenyure. Ini handisingazivi kuti murume uyu what zvodai anga ari papa paizvi murume uyu, nokuti taitomuda atouzwa. Saka izvi nezvi toti torega kuipedza kanyaya nokuti iri kuda murume wenyawi naamai vekugadheni vacho. Ndozvotoita, tokupai rimwe date. Ndizvo zvairi. Isati kuti nyaya iyi tinepedza nekutadzira kwamakaita amai. Zvino yakuda kukokorodza vanhu futi. Eh? Haasi maexpenses here anenge akuitika kudai mushupa? Saka ivo hamukumakumbira regerero kana mamusinga kumbira hamuna? Papanoti nini ndiye ndikuvatwa kuti cherera garaji vari vari witness yavo, ndiye munhu waunobika naye poto imwe chete, haambofa akazongoti zvisiri. Hatikone kupedza. Tiri kuda varume vacho vauye, toda amai vokugadheni vauye, mouya musi wa20. Pamusoro idaro, pandikayozomangana nyaya yangu, vari kutozviziva vese vari vaviri. Murume akati inini vachitaura, nyaya yako waiita wega, iwe nehama dzako unopedza nyaya yako, inini iko kwandiuye kana zvikaita sei. Mukuru kwake.